Yona fungai. Chakabiri anonzi kwande maxio amura darerenu ana uya kuda. Nyaya kwande renu. Nyaya ndekuti tezvara vanoda pfuma yavo mumwe 5 mbudzi nhatu dzinotsika nembiri. The US 300 pamombe ndinodzokora zvakare. Nyaya ndekuti tezvara vanoda pfuma yavo mumwe 5 pamombe 5 ipapo mumwe nhatu dzinotsika. Pambiri dzasara idzi imwe chete inenge iri $300. Enemo dzako chitupa nemari dzayo. Taura tinzwe fungai. Pamusoro imamu. Maxwell, mukwasha wangu akaitawo dambudziko nemwana wangu waakambogara naye akamumitisa pasina kana chaakambobvisa kana preparation yake yakutokwanisa naye mwana akasvika kuti titaurirane tichi kubvanana akaenda katatu. Anonzi ari mwana unonzi takasvika pamusha pavo tikakumbira tikaonawo wangu watenda kuti watiyananisi wakakundikana because akaramba futi kungouya vachingotaura zvavo zvavanongotaura apa haana kana pfuma yaakandipa kana chichi akandipa pamwana wangu ane paviri mwana arimgori kumba handina chinhu chandati ndangowanaaishnyabereka Look up, but somebody in your wife thinking I am not even a bandit. And the other popping in the Asian popping. I will watch for the younger and the other somebody. I don't know. Was Gwande, Mukazwa, doctor, and you were Gwande. Right. What is the name of the man? I think I see what one. Was it long potato? Which is the bag? A one. Trying to move the man of a one. I got a little meaning in the moosh of a basket. Saga, so can I have a man of me?
Emangwa na baba waka uya. Yuvo ni tulasa kumwe kwa chikunza haa. Yuvo zika pamba kwa wakamani. Kwa mshida iza wali pamba pamba. Kwa wakata atibzi. Kwa vesa si Makoni na chikunza maki. Ininda haku tuo na mwe ndipa. Shimi leo mulipa. Kushikila waka kwa wakata za kwe. Ndiyo sababu kwa kumza dare kutu maki. Ndiyo kwa kusaka. No, my damages, and that is it. That is my damages. No, I don't put in at the top. I remember my damages. I'm from, but I see my damages. I got one name to cut the ass with that. My damages. Come on, my damages. Mongo is about Mombe Natu, Nambuzinatu. She must also say, you know, for some. Saka mumbi hawa but na mumbi vivi wa na ya baba ya mai ni masoro alfaza kipani mwana ga hazo jara mfaundu sungira but for now apana mwana dojo mfaundu wapata madame madame makosti. I'm going to go to the house. Saka parizi no mambo makosta achara pachi wanda dikutawa vane mwana wavo kafumba zvinoitwa sei panombo kana aita nombo chaanoita abereka azvara anoenda kumejasiri court opuwa maintenance. Muti mumbwai iya akatobvuro kutara musaka kana asununguka kuzvitozoenda mumamejasi asi papo anobvumirwa kuti vaclaimechi madamage yavo mombe yavo yeumai yeubaba amechavakuita mumakosta wachavabhadhira maridi futi kutara vanotongwa vesakanu vagarisiwa. So the anger in the 160 + 40 divided 200. In my course, the default wage is a default judgment. The one who we are going to have, we are going to work. And we are going to be better than him. So the can I ask now, better is also the Mazwani to save. One idare wachaenda kumotora saka ipapo unoita makose imari ipapo kuzeno $280 $280 imakose idare